Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Kazwai gogomafu. Kwazwai mukanya makadizve. Aiwa tiri vapenyu isusu tiri kufara kukuonai. Aiwa tinotenda nekutsikwa. Aiwa pakanaka. Kurangarirwa kwakanaka. Tinotenda vakadii vazukuru nematari. Vazukuru vanotamba zvavo. Tiri kwaiwa matari mapenyu. Handiti. Tiri kozveda hatisati tadzidzikana. Tinotenda. Kana kutatarika hatinotatarika tichimuka. Vazukuru venyu ndikanditange nenyaya yekuti vazukuru venyu vanatsoziva kuti zvakamira sei. Pane phone number yamuno vamwe vazukuru vanoti imwe haipinde imwe inopinda. Phone number chaiyo inofanira kunge ine vazukuru venyu vachiziva kuti kubata gogomavhu vari pasitoni rijapa zviri nyore. Namba inoshanda ndeiyi.
Zvakaitika ndezvekuti WhatsApp namba yangu ndo yakachinja chete. Saka WhatsApp namba yangu ndiri kubatika pa 0788 0788 290 457 0788 290 457 ndo WhatsApp namba yagogo. Ndo yakachinja. Kubva 2000 ndaingoshandisa namba yangu 0773 524 943. Namba iyi yakazongotanga kunetsa kuWhatsApp yakutaura kuti iwo foni yacho yazarisa, haichada kutambira ma-app call. Saka ini ndo pandakazoti rega nditsvage rimwe line rinokwanisa kuti vazukuru varirukirwe pakunditsvaga nekundibata sezvo zvinhu zvakaoma. Saka ndo pandakazotsvaga 0788 290 457 ndo WhatsApp namba yagogo. Ichokwadi vazukuru vazhinji vari kutoshaya kuziva kuti ndakaendepi, ndichiri kuita matare here, kana kuti matare acho handichaita, chii chakaitika, chii chiri kuitika kuna Gogo Mavhu. Vabva vangoti zi. Gogo Mavhu tinoziva, vazukuru vangu vanotaura kuti tinokuteerai nekuda kwedzidziso dzamunotipa, nekuda kwezvidzidzo zvakasiyana-siyana, uye nekutionesawo zvavanenge vasingazivi. Saka ichokwadi kuti vamwe vacho vanotozofona direct call pa 0773 524 943, asi zvinodhura nekuti vamwe vanenge vari kure. Saka ndati ndivazivise saizvozvo. Ndichataura futi kumapeto ndapedza kukurukura zvangu nyaya dzangu. Gogo Mavhu vachiriko, havasati vafa, aiwa ndiriko zvangu zvamuri kutoona kudai. Dambudziko nderekuti mabasa acho anowanda. Dzimwe dzengure mabasa anowandisa zvokusvika pakutadza kutotamba nefoni yacho. Zvakare upenyu hudzungaira nematondo iwaya nemasango iwaya. Pamwe unonopedzisira wakwa mutoko, pamwe unofuma uri kwamurehwa, pamwe unonzi handei kwaMutare. Saka panguva yese iyoyi kuti uzive kuti foni iripo here, zvine zvakarema, asi ndiriko zvangu. Aiwa, tinotenda. Ndiriko zvangu. Aiwa, isusu tatirega tiyo kuzokuonai panguva ino yatiri ino, tiri kuona vanhu vazhinji vari kumhanyidzana zvikuru nekugadzira mapira, vachida kupira midzimu yavo, kudhedha midzimu yavo. Tatiwo kune venew curriculum, isusu tisingazive zvechivanhu, tinatonzwisa kuti inguva yakaita sei yatiri inei, nekuti vamwe vanenge vachitiwo tiri kunoita matombstone pamakuva evabereki vedu nehama dzedu. Saka tati kuti vanhu vanenge vachingozviitira kuti zvakanangana nemhuri yavo, asi kune vamwe vanenge vasingazviite. Saka kunozonzi vasingazive ngavadzidziswe. Tangouya kwamuri semunhu anogara achidzidzisa vanhu kuti mutizivise kuti inguva ipi yatiri inei iri kurohwa makuva iyi. Ndinoti kwazuwai vazukuru, vana veZimbabwe, kusangana zvakare naGogo Mavhu. Nguva ino yatiri ino ichokwadi ndo chirimo chacho chatinokwanisa kunge tichirangarira hama dzedu dzakatisiya, vabereki vedu vakatisiya, vana mbuya, vana sekuru kana vana. Inguva zvikuru pachivanhu chedu yatinoti isu inguva yekutora mhepo kubva kumakuva, kutora midzimu, kuchenura. Vamwe vakuzoisa havo matombo, asi inguva yekuchenura. Ndiri ipapo tinoti isu panguva ino tiri kuwana vazukuru vakawanda vari kuita zvokudzora makuva. Saka inguva yekudzorwa kwemakuva, kutora mhepo dzevafi vakafa gore rakapera, gore rikakwana vanaiwa nemvura. Zvakureva kuti vakuda kudzorwa midzimu yavo ichidzokera mukati memusha. Ndokunge munhu iye akafa akasiya vana. Kana akafa ari mukomana, aiwa, vazhinji vanoti hazviitiki kuti adzorwe guva, kwaanogodzokera ani waanoda kuzoringidza. Kana akafa aine vana, mwana iyeye kana kuti vana ivavo, mhepo yake yakufanira kuuya ichimutungamirira serambi, nekuti ndiye Mwari wokutanga kumwana iyeye, kuti mwana isusu vana tizoziva Mwari watiri kunonamata. Kuna Mwari wekutanga anova ndiye mubereki wako. Saka mubereki iyeye ndiye akakuzivisa Mwari wataakunamata nhasi. Saka kana taakusvika panguva ine yatiri kuti isusu taakudzora makuva,
tinotarisira zvikuru kunge takabatana musoro pamwe chete semhuri, semadzinza, semusha, toisa musoro pamwe, totanga tambonovhunzirawo kumashope kuti ko isusu taakuda kudzora baba vedu, baba havakafa gore rakapera, tingaite sei? Kazhinji mukaenda kumasvikiro hazvina nguva yekubvunza kuti mungaite sei, nekuti munengokumbirawo matare enyu, nhau dzacho dzobuda pachena, mopuwa gwara nekutungamirwa kwakachena. Kana kumakuva ikoko kuchinge kuine zvakaitwawo nevamwe veukama vanenge vakakonzeresa rufu rwemunhu iyeye, zvakanaka zvikuru kuti vazukuru vatange vachenesa mweya wemufi vasati vaudzora mumusha, nekuti vakangotanga vati tiri kudzora makuva, vanhu vanenge vakashinha. Mukushinhwa ikoko mufi achinodzoka akudzokera imi ndimi maakubayiwa nemufi, nekuti anenge akunovhunza mubvunzo, sei makandiuraya, makandiurayirei? Izvozvo zvinhu zvinotenderwa zvechokwadi pamutemo kana munhu achinge afa nefiro dzakaipa, kana achinge adzorwa mweya wake wadzoka mumusha, zvakanaka kuti avhunze vakamuuraya kuti makandiurayirei, mhosva yandakanga ndiinayo ndeyei? Saka kune vaya vanenge vakauraya, kuti vairipire, kutotanga vatonogara pasi nehama dzemufi. Aiwa, chokwadi mufi wenyu ari kusvika kwedu, ndiye ari kukonzeresa rufu nematambudziko kumhuri yekwangu, asi tiri kumubata kuti ndiye. Saka munhu akazviita ndeuyu. Tatati isu mutitsanangure tingaite sei kuti tikwanise kuwadzana nemufi wenyu, timuripire. Vofamba vari pamwe chete, vowirirana, mufi oripirwa. Zvaapachena kuti rudzi rwakudzora mweya wemunhu wakachena, usina zvipomerwa, usina ndurumwa, usina zvigumbu, mweya uchidzoka usina shungu. Yaiwa, matsanangura pandanga nemo mabva mapindura mubvunzo wandanga ndida kuvhunza kuti ko kana asina kuchena, pandanga ndichida kuvhunza pasi mapajekesi, asi kune vamwe vangazoda futi kuvhunza mubvunzo wekuti ko kana munhu iyeye ari kudzorwa mumusha, haungapa matsanangura kuti ko kana achinge akaurayiwa kana kuti akapondwa kana kuti akaisirwa poison aminomafiro anenge akaita asina kunaka, rufu rwakakonzerwa nemunhu, ko kana iye wachona anenge ava mufi anga ane mabasa asina kunaka, mwaanogona kunge akanga ari munhu wechikadzi, ari pfambi achitorarama upenyu hwake hwakadaro, umwewo anogona kunge ari munhu wechirume asi muupenyu hwake akanga achibira vanhu vachigara vachichema muupenyu hwake, asi nhasi unoafa. Munhu iyeye anoitwa sei panguva ineyi? Isu tinoti mabasa epanyika anoitwa nenyama, haane chokuita nemhepo, nekuti kana munhu afa zvechokwadi arangwa naMwari wake, arangwa nemudzimu yake. Kufa kwake akutadzise mweya wake kuenda kudenga. Mweya wake unoenda kudenga. Kana munhu akunodzorwa zveguva, havasi kudzora guva panyama, vari kudzora mweya wemufi waairarama nawo, achifema nawo, kuti udzokere kumhuri yake, urinde mhuri yake. Zvokuti yaive pfambi, hakuna musha usina mapenzi, hakuna musha usina mhondi, hakuna musha usina nzenza, hakuna musha usina mbavha, asi tinoti urama pako hunotakura mbavha nevaroyi. Chokwadi mubereki anorwadziwa kuona mwana wake aparara. Mukuparara ikoko asiya vana vake 5 kana kuti 10, vanayo vakudzungaira nematondo, baba vacho vasina kudzorwa guva. Izvozvo pachivanhu chedu tinoti nyama yakatotongwa zvikatopera yakazorora, asi chaakumutswa mweya wemunhu, ndosaka ichichenurwa pachiitwa chenuro, kuchenura mweya iwoyo kuti paine zvakaipa zvingautevera uye uri wega wakachena, kuzorinda mhuri, nekuti ndo rinenge rirambira tiri takatarisira tese tese, kuti mhuri yake iwanike iine nzira inopa gwara kuti vana ava vakwanise kukura zvakanaka. Yasvika nguva yekugadzirira matendo, bira rauda kuitwa mumusha, ndeipi nhoroondo inoti tabva kumashope kuya kwataudzwa kunzi aiwa itai zvenyu, dzorai mudzimu uye mumusha, nzira yachona inozochifamba sei tabva kumashope tichitanga pakunyika zviyo, kana kuti hameno zvimwe zvinoitwa isi tingotaurawo sevenyu curriculum hatinatsoziva. Tinogona kutanga nekwekupedzisira. Chokwadi zvinoitika ndezvekuti marudzi akagara munyika yeZimbabwe akawandisa sekuru, uye chivanhu chedu hongu chingagone kunosiyana
pakubata kana kuita, asi chichitaura chinhu chimwe chete, zvichiburikidza nemarudzi kusiyana kwawo. Asi isusu pachizezuru chedu nechikaranga chinoitwa nevanhu, munhu kana vanhu vakagadzirira kuti taakuda kudzora guva remunhu, utaona vachiziva kuti gore rakwana, munhu anodzorwa mushure mekunge afa, mushure megore. Gore richikwana, vanhu vakugadzirira kudzora guva rake kuti akwanise kudzoka mumusha. Zvinoitika ipapo ndezvokuti musha unobatana semhuri, vanhu vobuda vofamba. Paviri patatu panenge pana wachinovhunzira kuti nyaya yatinoda kutanga iyi zvinofambiswa sei, nzira dzacho dzakachena here, nzira dzacho dzakazaruka here, pachezvediswa penyu hapana here vachamukira vamwe kana kutadza kuzonzwanana. Moenda kumasvikiro makunopuwa gwara nenzira, mapuwa gwara nenzira ndo zvamakunotevedzera. Chivanhu chamapuwa ikoko inzira yamanzi mufambe nayo yakachena ine gwara. Asi imi vanhu madzoka ikoko makuita chivanhu chenyu sezvachiri. Chivanhu chedu chinoti kazhinji taakubata zviyo. Anobata zviyo munhu anenge akatungamirira dare iri vazukuru, ndokurutivi rwekwedu. Vazukuru vemumusha vakatora mbatya dzemufi wachidzisungirira woisa musaga, vobatanidza netsvimbo voturika. Zvakureva kuti vazukuru ivavo ndo vanenge vakatungamira dare ripi iroro, vemusha ivavo. Kana zvadaro vanhu vakugadzirisa kuti zviyo zviripo here, zviyo zvavepo, pakutsvagwa baba kana bamunini, kureva kuti baba vadiki. Kana vachinge vakafa vabereki vese kwasara vana, taakutarisa baba vakuru kuvana ivavo, kubva kumukoma kusvika kumunin'ina, tichitarisa kuti asara aripo mukuru ndiani anokwanisa kuti atitungamirire. Zviro kwazvo nekuti kufamba kune kwatodudza kwega. Anenge akutungamirira uya ndiye akutanga kubata zviyo, akuchitaura kuti iye akubata zviyo achitaurira kumufi, taakubata zviyo zvako izvi zvekukudzora muno mumusha kuti ukwanise kudzoka tive pamwe chete pamweya, ukwanise kuringidza mhuri yako. Saka taakubata njira iyi, zvobatwa zviyo zvoiswa mumukombe pachivanhu chekwedu, vakuturika parumbariro rwepakutanga mukicheni kana kuti mimbe yekubikira sadza, vakuturika vakadaro. Kunomera kunoita zviyo izvozvo zviri kududzira kuti zviyo zvabatwa zvichiiswa mumukombe, pane zvasara zviri musaga zvaakunonyikwa kudziva. Zvikanyikwa kudziva ikoko mazuva matatu vaakuzvinyukura, zvaakukwanisa kuchimera. Zvaakumera, zvamera zvoyanikwa. Zviya zviri mumukombe zvaakutorwa zvobatanidzwa nezvaiswa musaga zviya, chachinhu chimwe chete, zvinooma zviri pamwe chete, vaakunogaisa. Potorwa chibage chegore rakapera kuti chegore rino, vaakunyika futi zvakare, vaakuyanika, vaakunogaisa. Mukugaisa ikoko vaakutaridza kuti taakutotanga kubika doro rekutovamba, doro racho iroro riri remufi, ndoguva racho. Zvichinge zvichinofamba saizvozvo zvakanaka mukunaka kwazvo, panozotorwa mbudzi zvakare inorevererwa ichitaurwa nemufi kuti mbudzi iyoyo ive nechokwadi chekutaura nekuzunza kana zvichinge zvadavirwa, kana zvarambwa pakusvika kwemutambo iwoyo, mbudzi iyo haizunzi. Ikarambawo kuzunza kana yadirwa doro, zvarambwa. Ndosaka zvichinzi vanhu vanofanira kutanga vadini, vafamba. Zvinoda kunotoredzera zvakare nemapira atinoita pano pachivanhu chedu tichiteedza gwara. Bira rinonzi bira hakusi kuita bira rekuti tinotora isu doro remusikadhi kana kutenga masikadhi kana kutengesa vazukuru masikadhi kana masupa, taakuti isu taakuisa doro riya mahari. Inyaya yekushaya nzvimbo yakasungunuka kana kuine vari kuzviita izvozvo. Asi chinozonakira muzukuru iwe panenge pasina, nekuti midzimu yedu midzimu yevanhu vakafa kare inenge yakuda kunodzoka ichidzorwa pachivanhu, ichinyatsoteera gwara raifambwa naro manyakare kuti vakwanise kusvika zverudzi rwekwavo. Saka kana tiri pamapira saizvozvo, tinotongoti zvembudzi inotochererwa doro rinenge riri hari yevavhimi. Mbudzi yakudirwa doro kubva pamusana payo panotangira nyanga kusvika kumuswe. Asi zviri kureva kuti tiri kuda kuti mbudzi iyoyo ititaurire chokwadi kuti zvatambirwa here izvi kana kuti hazvina. Sechipfuyo chatinenge chasumirwa chinotozunza. Dzimwe dzinozunza rushanu, ruviri, rutatu, runa, kuratidza manake zvamaita zvatambirwa. Ndokunge ari kuitirwa mutambo iwoyo
asina kuromba, asina kushereketa, zvinovhara chakanaka chinenge chauya nevadzimu. Saka zvinoshungurudza zvikuru panguva iyoyo. Tiri ipapo zvakare kuguva ikoko rakutonosvika saizvozvo vanhu vapirira rinobikwa nevanhu vanenge vakaguma kuenda kumazuva avo kana kuti chembere dzakuyera dzakayera dzakuyeresa chivanhu vasisakwanisi kutamba kunze mutambiro unoshoresa unomhurisa kuvadzimu. Izvozvo zvaakutoratidza kuti vanhu vakutorinda doro iroro, vakarinda doro reguva iroro kusvika ranosvika mbira dzakuzonorira zvadzo. Alright, tiri kuguva ikoko tichidzora mweya wemufu. Ndezvipi zvinoitwa munguva yachona iyoyo kune mukuru ari mumusha ari kuuchirira uye ari kutungamirira mhuri anenge achitaurira mashoko ekuti chii ari kugwa? Zvinoitika ndezvekuti tinotarisira kuti kana tiri semhuri semusha hatitarisiri kuti munhu akanzi apfugama kuchikuva anoita zeve-zeve achingotaura ega kabisira ikako achingotsokotera maoko achiombera vanhu vozongonzi mhururumuridzo. Izvozvo hazvichadaro sekuru. Kana zvakamboitika kare zvavanhu vakapepuka vakazviona kuti zvaiitwa zvazvisina kunaka nokuti panonodzorwa makuva paya vamwe vanenge vachitotarisa kuti ngakufe mumwe. Mumusha muno mune mombe dzakawanda, tinoda kuramba tichingouya nhevedzo. Pafa munhu panourayiwa mombe yenhevedzo, pari kunodzorwa guva panourayiwa zvemombe yeguva sekuru nembudzi yemunongedzo. Saka vanhu vanenge vachitarisira kudya zvinhu izvozvo kusvika zvapera. Saka anokureverera anotaura achinyatsobuditsa mazwi, munhu wese achanzwa. Kugara nhaka kuona dzivamwe uye nhaka musiyiranwa. Saka kana akataura zvisinganzwiki nevamwe zvareva kuti ari kuvanzei. Pane zvaari kutotaura muchiti ari kutaurira kuti izvozvi honai uyu makumba akafa, saka izvozvi taakuda Johanisi uyu. Saka imi muchiita kuti panongodzorwa guva irori bedzi Johanisi achibva afawo. Saka izvozvo zvinopa vanhu kukadzika. Ndo zvimwe zvezvimwe zvinoita kuti vanhu vatye chivanhu uye vanhu vatye kudzora makuva. Asi nekuti zvavanenge vakaona vakaitirwa zvinenge zvakavarwadza, zvakavakatyamadza. Nekuti kune vanhu vakadaro vanoreverera vega, vongoti imi chipururudzai, chiomberai, muri kupururudzira rufu kana kuti urwere kana kuti matambudziko. Kureverera kunototi munhu unorova mandla ake zvinonzwa nemunhu wese. Arova mandla ake zvinonzwa nemunhu wese, ochitaura nyaya yake sezvazviri kuti tiripo kudzora guva ranhingi iwe. Ndiwo watiunganidza pano. Chatinoda kuti mweya wako udzoke usangane nesu. Isusu tikwanise kuti mhuri yako isangane nemanake uizarurire masango nekuti mhuri yako iri kudzungaira nesango. Zvakare iwe ukagara uri mumuti hatina kwatingambozorarame tikaenda nekuti mweya wako unenge uchitotishungurudza nekuti uri kudzungaira uri musango. Nekuti mweya yevafi kana isati yadzorwa inogara mumuti sekuru. Ndoma inogara inenge iri mashizha. Alright. Saka mati inenge ichigara mumashizha. Handisi tinozonzwa kuti mumusha mune munhu ari kubudirwa nemudzimu. Saka panodzorwa mweya iwoyo mumusha ndipo paunobva wasarudza kuti ndoda kuzobuda here pana nhengi kana kuti munongodzora pozove nenguva yekuti iwe unozonzi mwana uyu ada kusvikirwa nasekuru Tapfumane. Zvinoitika sekuru ipapo hatingati mufi achinodzorwa zvonzi pana atogarwa nemufi. Aiwa, hatisati tasangana nezvakadaro kuchivanhu chechokwadi. Chechokwadi. Chekunyepera ndechekuti munhu anga achiziva kuti chokwadi gogo mavhu ane mudzimu wakati. Mudzimu iwoyo ndiri kutouda. Saka anga agara achitorwisira munhu iye asati atofa. Pakuzonofa kwake guva risati ratodzorwa mwana ngakutoenda kutobudirwa. Mudzimu upo wauya usati wadzorwa mumusha. Kunyepera vanhu. Mudzimu upi unosvika mushuru kutorwa mweya wemufi. Midzimu inenge iripo kutarisa masvikiro anenge akokwa, aripo kuronda hwema, aripo kuongorora chokwadi nenhema chiri kubatwa nevanhu ava. Gwara vari kurasika, kana vachinge varasika vodzidziswa nemasvikiro. Ndosaka vichinzi zvese zvinoitwa zvine kutora kwemweya kana kutaura nemweya womunhu akafa zvakanaka kutora masvikiro. Vanhu vemhepo vakutungamirire kuti apa marasika, apa maakudai, dai maamadai, kuonesa vanhu. Mhepo inongosvika igototi makanganisa apa pane ramapinga, gadzirisai chivanhu chenyu. Vanhu voziva chokwadi. Asi kune vamwe ndururani mumusha vanoti muno hatidani masvikiro pano, isusu tega takadai takatokwana.
mumusha imo munenge muine hori, mumusha munenge muine urombo, mumusha munenge muine hutsotsi, mumusha munenge muine chokwadi huipi hunokuvadza mhuri. Nekuti kana chemhepo chichinzi chiripo taakuita dare revadzimu, mudzimu munhu akatofa, mweya wake ndowataakudzora. Panoda vanhu vemhepo vanoronda mweya iwoyo, vagoronda mafambiro enyu sevanhu venyama, vagokutungamirai pamusiri kuziva, vagokutungamirai pamuri kurasika, uye nekunotora mhepo yacho kuti inotorwa sei. Saka izvozvo kana vanhu vakati hatidi masvikiro, kureva kuti mumusha mune huipi, zvikureva kuti ivo vari kuti hatidi masvikiro ndo vanenge vari vaurayi vacho ivavo, ndo vachatungamirira vanhu murima ravo ivo varava kuziva kuti isu zvatiri kuita pano tiri kuda zvakati zvakati. Asi nekuda kuti vanhu vanenge vasisaoni, vanenge vavharwa nezvinenge zvichiitika ipapo, vanongoti zvakanaka zvatiri kuitirwa, asi vanozoona vachipera, ndo zvinozovapa kufamba rimwe rimwe. Asi zvinokurudzirwa kuti vanhu ngavafambe vari pamwe chete, vaonesane, nekuti hapana munhu angarove guva rimwe mumwe chete. Hakuna vaviri vatatu vangarove guva vari vaviri. Hazviti, tinotofamba semhuri, toonesana pamhuri. Chii? Tinzwe kuti mufu uyu zvaakafa, akafa nenzira dzakanaka here? Kana akafa nenzira dzakanaka, ari kuti zvatiri kuda kuita izvi ndizvo here? Ari kubvumirana nazvo here? Kana asiri kubvumirana nazvo, mhosva yaari kuti iyo inofanira kutanga yaripwa ndeipi? Vanoripa vacho ndivanani vakamutadzira? Paakuchenesanwa ipapo, vakamutadzira voripa. Kana paine mhunzashungu dzobviswa, nevanokwanisa kubvisa vacho vanenge vachinzi ndivo vane mhaka, kuitira kuti tichenese mweya uyu usati wadini? Usati wadzoka mumusha. Nekuti ukangonzi taudzora uwo usina kucheneswa, uchauya uine hondo. Hondo dzichakanganisa kugara kwevanhu. Right. Tiri panguva yekudzora iyoyi, mataura imi kuti paanoshaya panourayiwa mombe, paanodzorwa panogona kuurayiwa zvakare mombe kana mbudzi. Pane here urehwa hunoitwa panyama yacho inenge neropa rinobuda panourayiwa mombe kana kuti nembudzi, panyama neropa racho? Pane chikaranga chinoitwa? Zvinoitika, ndambotaura ndikati marudzi edu isusu akawandisa, asi takanangana nemazezuru nemakaranga. Hatimbotaura zvemazezuru nemakaranga misiyano iwoyo utoripo wakasiyana zvikuru, nokuti vamwe vanenge vachiita zvekwavo, vamwe vachiita zvekwavo, asi tikazotarisa tinoona kuti chiri kubuda apa chinhu chimwe chete. Panorevererwa mbudzi sekuru, mbudzi ikarevererwa iri kutaurwa nezvezita remunhu ari kudzorwa guva. Mbudzi iyoyo inofanira kunge iine dudziro huru kwazvo kuvapenyu, inodudza kuti zvatiri kuita pano tiri kuwirirana. Asi imbudzika, asi mazwi ataurwa nemunhu mupenyu ari kutorarama. Zvichireva futi mweya wemunhu akafa uchitaurirwa pambudzi papi? Ipapo. Mbudzi inofanira kuzenge iine chirevo chinodudzira kuvanhu ava kuti vagutsikane, chokwadi tiri kuita zvinhu zvakachena pano. Kana yaamombe zvakare, vanhu vanotosimuka zvakare voenda kunonongedza kudanga. Pano taungana mombe yatichati isiri kudzora guva rababa wepano, remuzukuru kana kuti remwana, ndiyoyi ndo yatiri kuti isu vakuwasha. Mombe iyo ndo ichange ichiperekedza chinyi? Basa riri kuitwa pano. Varivo ravopururudza, vanoita chikaranga chavo voita chikaranga chavo. Kana yakunourayiwa zviya, kana paine mhondoro dzematunhu, mhondoro dzenzvimbo, mhondoro dzemusha, mhondoro dzinenge dzichinzi dzichangosvikawo dzakanonoka kusvika, ndo vamwe vanomhanyira une masvikiro acho kunomwa doro iroro kana mombe yacho ichinge yadini? Ichinge yachekwa. Waakunomwa kunomhanyira pamusiya ipapo. Hazvinomhanyirwi nemunhu ane mudzimu uri kunyepera, nekuti ropa parinonogwamba aiwa munofa. Mataura nyaya yemombe futi tiri mumusha umu, tinombonzwa kunzi mumusha umu mune mombe yakadirwa. Ameno kuti zvinhu chaizvo here, kana kuti zvakaita sei mombe iyi ichizonzi inotungamirira dzimwe mbemba mumusha, pamwe inotofudza futi mombe idzodzo ichidzikomutsa ichidzitinha dzichidzokera kumba. Mombe inenge yakaitwa sei? Ndo rine richinzi bhuru remusha. Bhuru remusha rinotumidzwa zita raasekuru. Vana asekuru vane vachitumidzwa pamombe idzi neukuru hwavo kubva pekutanga kusvika kwekupedzisira. Vana asekuru nenge vakafa, bhuru remusha rinenge richitodirwa. Muno mune bhuru rinonzi ningi, muno mune bhuru rinonzi vanhingi, muno mune bhuru rinonzi vanhingi, zvichienderana nemazita emadzisekuru enyu airarama mukati memusha uyu.
sekuru ivavo kana vari vapenyu havangatumidzwi zita kuti inonzi Ningi, asi inotumidzwa kana vadini, kana vafa vakutumidzwa zita iroro. Kana ichinge yafa zvakare, ukuru hwemadzisekuru nekufa kwavo nekuteedzana kwavo ndokufamba kunoita mazita emombe rinonzi bhuru remusha rinochengetedza mhuri. Inenge ine zita remunhu aive mukuru achichengetedza mhuri yake. Kana mombe iyoyo ikanzi yakunofa kana kuti dzinopara mhosva mombe dzakadaro kana musha musina kumira zvakanaka, inogona kujamba danga yoenda kumba kwevanhu yotonopwanya futi ruzhowa yakunodya mumunda mevanhu. Mangwana ndizvozvo nyangwe mukaisungirira inodambura kana kupwanya danga iroro. Zviri kureva kuti varidzi vemusha ngavasimuke vafambe vabate tsvimbo vobvunza konaya sekuru atigoni kochiko chakuitika pano, imi zvamakungofuma muchiinda kumaraini pano pamusha paita sei, tine mhosva yatakapara here, makutobata tsvimbo makuzivisa makuenda musango kunovhunzira kuti ko iyo zvamakudai zvasekuru tine yatakapara here, tadii zvadini, mochinzwa zvirevo zviri kutaurwa nemombe iyoyo. Kana makwanisa kuzvizadzikisa makutoripira makutogadzirisa, pamwe pakudiwa doro makutonzi bikai doro. Kana mafamba kunovhunza kuti ko mombe iyi yatiparira mhosva asi ine zita raasekuru vedu pano, makunonzwa kuti asekuru vacho mhosva dzavari kukupai kana zvavashora kana zvavasiri kufara nazvo zvimbori zviko zvavatinhira mombe yavo musango. Kuti imi muone chiratidzo chokuti vapenyu vaone, vanoonera kumombe chinyambo chokuonera kuvanhu, vaonera kumombe vakutozvivhunza ko zvaine zita raasekuru aNhingi ko chii chanetsa, asi pane patiri kutadza here, vanhu vakutonovhunzira, manovhunzira monzwa chokwadi, makugadzirisa zviri kuitika ipapo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Tichiri ipapo saka zvinoreva kuti musi wacho unenge uchidzorwa mweya mumusha uyu zvinoreva kuti pane pasina machira aripo. Kana mumusha muine munhu anobudirwa, machira emudzimu emusha anenge agara akatovapo. Kana mumusha muine masvikiro arimo, kana mumusha muine mhondoro dzirimo, hazvingatadzisi kuti vanhu vafe, hazvitadzisi kuti vanhu vadzorwe makuva. Machira anenge arimo, panodzorwa makuva machira vatorimo, asi hatingati machira agoiswa mundiro toreverera kumachira akwete, nokuti musha unenge wakasviba. Musha unenge uri mutema. Musha unenge uchitori mutema, pane pakatosvibiwa ipapo. Zvokuti kuna vanoita matare pane pakatovharwa, nokuti matare haagoni kuitika musha makachenewa, matare haagoni kuitika musha musati madzorwa guva. Musha inenge yakasviba, saka mudzimu upi unenge uchizonzi ndiri kubudirwa? Ngauzobuda kapakutora makutora mhepo. Mimwe midzimu inenge yakatobatikana, ndosaka uchidanwa masahwira. Kuti masahwira iwo anenge abvawo kwakachena, tionerei zviri pano tisi tiri kuchema, tisu takashayikirwa nehama, saka tiri pakuchema misodzi pamatama, hatina rugare, hatina mufaro. Kana tichinge taura kuti tinozochenurwa zvinochenurwa vanhu kuti tichibviswa misodzi pamatama tichichenurwa nemutombo. Mhepo yadzorwa yamumusha, mudzimu wadzoka wamumusha. Tinozviita musiwo here mugore ra2024 tobva takangamwa nezvazvo kusvika neniwo ndazofa nemhuri yangu. Panozoitwa sei gore negore tichienda kumberi kana kuti nguva nenguva? Pane ukama mani kuti mudzimu wachenurwa wadzoka wamumusha, vana vari kurarama, vari kuenda kumabasa, vanda kuroorwa vada kuroorwa, vari kuenda zvikoro vari kuenda zvikoro. Pane here tsika inofanira kugara ichiteedzerwa gore negore kana kuti nguva nenguva? Tsika sekuru, isusu tiri vanhu vatema vane mutupo yavanoyera, mitupo iriko sekuru yakawanda. Saka tinoti isusu vana vemunhu vane pamwe vakomborerwa, vazarurirwa nababa vavo, pamwe anga ari maromba anga achingodzungaira nemasango, vakumabasa vawana mabasa. Tinoisa matendo kuna baba vedu, takutovhunza vakuru vanenge vakatitungamirira, tatambofungawo kuti tirangarirewo baba vedu, tiri kudawo kurangarira baba vedu nezvishandwa zvavakatizarurira zvatiri kusangana nazvo. Tiri kuda kurangarirawo mai vedu nezvishandwa zvavakatiitira kuti tikwanise kuwana matendero atingavaite. Ndiwo nzira yega yatinokwanisa kukurukura nawo sezvo waamudzimu kwatiri. Saka tichiti dai tambokurunga masvusvu, tataridzawo midzimu yedu kuti taakumabasa, taakushanda, tikwanise kuramba tichikudziridzwa, tikwanise kuramba tiri pazvinzvimbo, tikwanise kuramba tiine mishando yacho, pfuma yacho ichiuya zvakare, nekubatana kwatakaita tinoda kungozvitenda tichiudza baba vedu. Saka gore negore
kana muchikwanisa zvichienderana kuwana kwenyu munofanira kungoisa matendo ekutenda midzimu yenyu iri kukuchengetedzai kubva mutsaona, mukuvhumbamirwa, mumanake, mukuroorwa kwevana, mukuroodzana kwamunoita, mukudya pfuma yacho kana kuwedzerwa pfuma kumabasa. Zvakanaka zvikuru kuti mungoisa matendo kumudzimu wenyu uri kukuchengetedzai. Iyo midzimu ichaonana neukuru hwayo, vanozivisana nekukura kwavo. Ndo zvaitwa nevana vanhingi wari kuti aiwa tiri kutenda kana zvaombererwa nemunhu asiri kutsenga mvura, asiri kupfunda mazwi, ari kududza chokwadi kusiyira nhaka kuvapenyu. Musi wematendo iwoyo ini ndakapromotwa ndakubasa, ndane mari yakawanda, bhizinesi yangu riri kufamba. Chandinoya nacho kumatendo chii? Sekuru kana ari matendo, tinoti isusu vano munhu mumwe chete kana baba wedu vakatizvara tiri 10, pamwe takazvarwa tiri 6. Tinoti isusu pachezvedu tionesane. Vamwe vanobva vati taakunamata, vanobva varasisa vaye vanenge vasara vavega, pamwe vanogona kukundikana, asi vanozongoti neshungu. Regai tiite izvozvo nokuti ndo zvakanzi nababa wedu, tisare tichifamba mugwara rakadaro, ndokuti muve neni panguva iyoyo. Saka vanoita mudeme, atenga gokoko rechibaga, atenga gokoko rezviyo, taakutsvaga munhu wedu anotibikira, taakutotaura nemidzimu yedu. Tapedza izvo tichaunganidza udyo zvichienderana nekuwana kwedu, zvichienderana nevanhu vatichaunganidza ipapo, nekudaidza magwenyambira. Nokuti magwenyambira sei achinodaidzwa pazvinhu zvakadaro? Vanhu vanoridza mbira dzinodaidza mhepo dzamunenge makarinda kuti mukwanise kukurukura nemasvikiro, mukwanise kukurukura nemidzimu yenyu yedzinza renyu. Mbira idzo ndo dzinoshokosva vari mumapako, ndo dzinoshokosva vari muninga, ndo dzinoshokosva vari mumatondo, vari mumakomo, vari mumadziva. Saka mbira idzodzo kurira kwadzo kunodana mhepo dzedzinza renyu. Mhepo idzodzo dzakutokurukura nemhepo dzevakasvikirwa. Imi maakutonzwa chokwadi chiri kutaurwa nemidzimu yenyu. Saka pane here zvinhu panyaya yekudzora mudzimu nenyaya yematendo zvinokanganiswa nevanhu kuti zvinhu zvavari kuenda nazvo kumidzimu yavo zvisatambirwe? Tingati zvinhu zvinokanganisa ndezvekuti toti vana vasiwa vari vatanhatu saizvozvo, asi pavatanhatu ipapo paita achenjeresa aromba, asi haasi kuda kuti vamwe vake vazive kuti ndo zvaakaita. Pakunoti isusu taakuda kuisa matendo, tinombofambawoka toendawo paviri panenge panapa ndamboreva paya, tonovhunzirowoka kune vamwe kuti naimi isu taa tichifunga kuti tiisawo matendo edu, hatizivi kuti zvinobvumirwa here kana kuti tiri kukanganisa kana kuti tiri kugona. Maakutonzverwa mese kuti muone kunzi zvamuruda kuita makachena here, makachena here, uye makachenera here mhepo iyo kuti mukwanise kusangana nayo makachena mutambidzwe makomborero enyu. Kana musina kuchena maakutotanga matombogezwa, maakutombopinda pakugezwa, kuchenurwa kwemudzimu nemashavi, kuti mutembere dzenyu dzikwanise kunge dzakachena. Uye mweya uyu kana uchiuya nemanake, pasawana anojambwa nawo, munhu nemunhu apuhwe makomborero ake. Ndabvunza nokuti ndinozonzwa kuti pane kugunun'una kunoitwa muchivanhu, kwekuti vanhu vanoti hungu takaita izvi, asi mudzimu unozobuda uchiti hamuna kuzvifambisa nenzira yakanaka. Ichokwadi chinoitika ndechekuti ndambotaura ndikati ivo vanhu kana vachiita zvinhu zvavo vari kuita vari vega kudzimba kwavo, asi masvikira amuri kufambira hamuna kuazivisa. Kuti tinoenda katonokumbira matare, takumbira matare mochinzwa kuti urongo hwamuinahwo kumusha kwenyu neurongo hwamuri kupuhwa nemhepo iyi zviri kufambirana here. Mochiona kuti mhepo iyi iri kuona nokuti ndo urongo hwatasimukira, ndo zvatafambira isu. Mhepo iyoyo kana muchinge manoita zvinhu zvenyu, maakuti maakunosvika kuti muchinotambidzwa zvinhu zvenyu zvamaita izvozvo. Chidaidzai mhepo iyoyo kana mawirirana nayo kana ichibvuma, ikutungamirirei futi kuti musazonzi chamakaita makapotsa. Nokuti panenge paitwa pasina mhepo, panenge paitwa pasina masvikiro. Zvinenge zvaitwa nevanhu chete vachizviita vanhu venyama vanoziva, vanogona kutungamirira zvakare. Ndo pakuzonzi makaitawo, vanhu vanozongwara kuzonovhunzira sekuruka, asi kuita kwese kuvaita vasina mbovhunzira, kuita kwese kuvangoita vachionesana panyama dzavo, asi pasina kuvhunza kune vari kumhepo kuti zvatiri kuda kuita izvi zvakanaka here, zvakanakirei, chii chatinowana, uye muchipuwa zivo nemhepo. Nokuti kutambira pedu nemhepo kunokupai uchenjeri husingaperi uye kuchidyara nhaka yekuti ramangwana nhasi ukaudzwa chino, mangwana hauchaidzwi ichocho, waakuudzwawo chimwe kuitira kuti ukure pachivanhu chedu.
ukasara wamwe chete vamwe voti takunamata iwo uri kuzvinzwa kuti uri kuisa matendo asi uri mumwe chete wane vachimbonamata chiiko sekuru chii chavane vachinamata vane vari veupfugamo ka asi ndinoti vane vachimbonamatani vane vachinamata mwari wacho vanomuziva tichasangana naye rini ndirini patichazomuona iro bhaibheri racho richitotaura kwavari vanamati kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako agoedzerwa panyika inonaika toteerazve tichiti zvinamato izvi zvinonge zvichiteedzera mitemo yajesu kristu. Jesu kristu nditateguru wevamwe vanhu. Isusu tinoteera gwara remadzitateguru edu torega kupembedza mazita ana Noa ana Josefa anani. Vana Josefa vatori matateguru evamwe vanhu. Isusu tinoteedzera madzitateguru edu madzisekuru edu. Wongu vanhu vari kunamata asi unozoona mukunamata kwacho wapedza makore anopfuura 20 chabuda hapana. Watodzokera kumashure pakurarama. Uya anenge achiteedzera hake gwara rechivanhu chake chedzinza rake ari kuramba achitora hwema dzemadzitateguru ake. Wazhinji vanopedzera ati akaromba nekuti haasi kuda kuita zviri kuita apa. Nekuti munhu achisikwa vanhu havafanani. Mumwe nomumwe anozvarwa ine chipo chake. Saka mukuzvarwa nechipo chake uyu pamwe apfekwa nemhepo dzevafi. Vafi ivavo ndo vari kuti musha hakuna musha usina benzi, hakuna musha usina mapenzi. Ukaona munhu achipenga nemapengero andakaita anaya neni ndine ndichitonziwo ndiri benzi mukati memusha wokwangu. Nekuti ina handigoni kutendeutswa sekuru. Ndichinopandukira dzinza rangu. Ndichitaura ndimi dzisiri dzedzinza rangu. Asi ndinokwanisa kupanduka semapandukiro andakaitaya. Ndichikwanisa kukurukura nemadzitateguru angu. Chinouya chakanaka kana zvakaoma. Ngazvindione ndakadai saizvozvo. Ndichichema nerudzi rwekwangu kuti vakwanise kundinzwa. Ndinosimuka pandiri. Saka pakunamata ipapo vamwe vakati vari kunonamata ndati ubenzi hunosiyana, kupenga kunosiyana nekuti colonization yacho yakapinda kuvanhu vese vakaparidzirwa vakatendeuka vakatorasika wai dzakatorasika nezina kurasika dziriko asi tiri kuti dzisina kurasika idzodzo rambai makamira ipapo, rambai makabatirira ipapo pamupendero ipapo, rambai muri pamuri ipapo. Tsvimbo dzenhaka dzemusha dzinodiwa, tsvimbo dzedzinza dzinodiwa, tsvimbo dzemusha dzinodiwa, tsvimbo dzematare dzinodiwa. Chiiko ichocho chivanhu? Ndosaka nyika ino yakatorwa nebute, haina kutorwa nezita raJesu Kristu. Alright. Tiri kupfuurira mberi tichibvunza tichida kunosvika kumapeto kwenyaya yedu kuti ini ndabvunza mibvunzo yakawanda mungoziva ini handibhadharwe kana ndisina kubvunza mibvunzo. Ndazama asi ndinogona kunge ndine zvimwe zvandasiyirira zviri mukati mehana yenyu zvamunoti mhuri yeZimbabwe inofanira kuziva takanangana nehurukuro yedu yanhasi. Chinoitika sekuru ndechekuti inini ndine marwadzo mumwoyo mangu. Marwadzo andinawo ndeyekuti tinosvika kupi, tichasvikepi, tichinyeperwa, tichitukirwa madzisekuru edu, tichitukirwa madzimbuya, ndichitukirwa mai vangu ini, chinzi mai vako akafa wamweyo tsvina. Tinosvikepi tichishoropodzwa nemapasta, tichishoropodzwa nemabhishopu. Ivo vanoera mutupo wachitonzi tisvikewo pamba pasinyoro, tisvikewo vana mukanya vari pasta saizvozvo. Ko mutupo muchaichedzerei makabvuma kunamata makaramba chivanhu? Tiri kuti isu kunyengedzana ngakupere. Mapasta nevanhu vese vanenge vachizviita kuti tiri vanamatiri kana maprofita kana chi. Regai kunyengedza vana veZimbabwe vateere muto wechokwadi, vateere hwema hwechokwadi. Nyika ino yakatorwa nebute. Nambuya nehanda nasekuru Chaminu kana Kaguvi vaine chinangwa chekurwira kuti tikwanise kuwana kusungunuka tiri munyika yavo. Saka zvaita sei kushoropodza chivanhu chakauya nemhondoro dzenyika ino kuti mashavi atonge nyika ino yeZimbabwe? Hazvisi zvakaitika pasi rino nokuti nyika ino ndeye mhondoro inotongwa nemhondoro dzenyika ino. Saka ndiri kungokumbirisa kuvarashiki, rashikai zvenyu nokuti hakuna musha usina benzi. Asi ndiri kuti ngatiteere gwara redu chivanhu, pachivanhu chedu tikwanise kugadzirisa chimiro chehupenyu nenhaka yedu kuitira mhuri dzedu dzisafe kuraswa kana dzichinge radzaraswa. Nokuti ko nezvibaba vakafa vari kunzi havasi kudzorwa makwasi. Baba rakanga riri svikiro, baba yaive mhondoro iri, raive gombwe iri, baba vaive murapi, ndo vakaendesa vana vese kuchikoro ava vachitamba nhova, vachikwesha nhova dzevana, vachitambura, vachidya mushonga yekuuchikwa kuti vana vavo vazvarwe mbereko yaramba. Nhasi uno baba yando vari kunzi wamweyo tsvina nokuti mwana apasta, wamweyo tsvina nokuti mwana abhishopu, wamweyo tsvina nokuti mwana amuprofita. Ichokwadi here? Kutanda botso.
vanhu havasati vatambura, ndosaka vanhu vari kushupika nechikonzero chekumhura nekushoropodza akakutumbura akakusika kuti uve zvauri. Saka ndikuti vano veZimbabwe ngatiitei nhema tichiita dzishoma kwamunoparidzirwa. Paridzirwa ziva nemwoyo wako kuti apa ndaparidzirwa nhema, handigoni kuramba amai angu nekuti vanoputa fodya, handigoni kuramba amai angu nekuti vanochera mushonga, handigoni kuramba amai angu nekuti amai angu ndo vanenge vakakusika kuti uve zvauri, kuti umire ipapo uchinopa pasta mazimari, mai ako vachisunga bhutsu negavi remutondo. Zviri kundirwadza. Vana mai vazhinji vari kurara madzimba dzekupinda dzemapango, wachipinda wachikambaira, mwana achitaura kuti ndaeodha, ndabhishopu, ndapasta, wachishoropodza vabereki. Kutaura chokwadi muri kutanda botso uye munenge makarasika, nekuti kutaura chokwadi munhu akubereka iyeye ukaona aburitsa zamu rake akaisa panze rikatsva nezuva nekunaiwa nemvura, kutaura chokwadi upenyu wako haumboendi mberi. Zvakare unozonzi vakanga vachimbenge vari pasta, asi zvakapera. Upasta hauperi sekuru, kana husvikiro hauperi zvandiri zvino. Ndonzi mbuya mavhu vakanga vachimbenge vari murapi, asi zvakapera. Unenge usiri mudzimu wechokwadi, unenge uri wokutengera, unenge usiri wedzinza. Kana uri wedzinza, ndinofa ndakadai. Kana chiri chipikirwa, ndinofa ndakadai. Kudzinza rekwangu rinoti aiwa iro ibenzi rinopengera musango, ndakapengera mumusha ndikapengera masango ese, hapana masango andisingazivi. Handina dzinza randakashora, mhuri yekwangu handishore, nekuti dzinza kana kuti mudzimu wakabva mumusha uchibikirwa doro. Nanhasi ndo chivanhu chedu chandinofamba nacho kusvikira kare, kusvikira ndakafa. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndokuti kune vari kunzoko vari kuda kubatsirwa marenge nenyaya yatataura nhasi uno yatakurukurai, vanoita sei takanangana nedare raGogomavu? Takanangana nedare raGogomavu, zvinonzi nevanhu parovera hana dzako kana kuti parovera hana yako, parovera hakata dzako, ndo paunonamatira ipapo. Mwoyo wako kana uchinge watorwa hana yako ichinge yarova kuti munhu uyu ari kutaura chokwadi, ndibatei ni Gogomavu, ndibatei ndiriko. Gogomavu achiriko, ndiri munhu wematare, ndiri svikiro. Ndibatei pa 0788290457 0773524943. Iyi yangu nhamba yekufona, asi WhatsApp call yangu ndiyo 0788290457. Gogomavu munenge masangana navo. Ini ndiri svikiro repasi chipikirwa, ndonzi Mavhu. Ndakazvarirwa Muvhu sekuru. Mavhu harisi zita rekuti nderekutsvaga basa ka. Ini ndakazvarirwa Muvhu namai vangu. Saka ndiri Mavhu, ndichadzokera Muvhu. Asi ndiine mabasa andinotendwa nawo nevari pasi nevari kumakore kana vasvitsana. Vazukuru vari kunze kwenyika munoshanda navo sei? Vazukuru vari kunze kwenyika sekuru ndinoshanda navo seizvi. Ivo handizivi kuti vanenge vanditsvaga sei, vanenge vandiwana kupi, asi ndinozongoonawo nditsvaga. Ambuya Mavhu, ini ndiri kutotambudzika. Handizivi kuti ndingaite sei kuti ndikumbire matare, uye matare ndingakumbira sei. Ini ndakutotanga kutaura navo. Kana uchida matare ambuya Mavhu anoita mari yakati. Iwe chikumbira matare ako, kana wabhadhara mari yako wakupinda matare. Matare acho anombodhura esekuru. Aiwa, makumi mashanu. Makumi mashanu ako watopinda mumatare. Wapinda mumatare, chii chaakutaurwa mumatare? Wapinda mumatare omo, taakutokumbira mhepo dzekwako kuti iwewo ndiwakumbira matare. Taakumbira mhepo dzekwako, mhepo dzekwambuya Mavhu dzosangana pamwe chete, mhepo dzesvikiro. Taakuchionesana chinangwa nechikonzero, kuonerwa kuti chii chaita kuti ukumbire matare aya. Zvii zviri kukunetsa, zvii zviri kukutambudza, chii chanetsa, zvii zviri kurwadza, chii zvingagadziriswa sei kuti iwe udzokere panzvimbo yako yepakutanga. Takutsvaga nzira. Alright. Wapedza waudzwa zvematare kuti kunoda kudai kunoda kudai, munozopfuurira mberi naye munhu here? Tinopfuurira mberi sekuru. Munhu akati iye Gogo, kutaura chokwadi zvamataura ndo chokwadi chiri kutondinetsa, ndosaka ndakumbira matare aya. Ndakukumbira kubatsirwa. Kana ati ndakukumbira kubatsirwa, ndine vazukuru variko kumhiri ikoko, kuEngland ikoko, nyika dzakatokomberedza vazukuru variko. Vazukuru iva vane makwenzi, vane fodya, vane zvese.
ini chandakuita ndechekuti ndakutobata muzukuru wangu. Pane muzukuru wandakupa nhamba dzako ari kuti iye ari kuda kubatsirwa, asi zvandakupa nhamba dzako idzi dzemuzukuru mumubate, kana kuti munongomutumira meseji nekuti dzimwe dzenguri ari pabasa. Saka muchatumira meseji, iye kana afree achakwanisa kuzoverenga meseji yenyu okupindurai. ini chandinoita kupa muzukuru wangu order kuti muzukuru wangu, pane muzukuru wandataura naye ruda makwenzi akati kana ari 12 anoda kutumirwa ari 12, kana ari 20 mapaketsi iwaya akafanana neiwaya anenge ari 20 saizvozvo. muzukuru wangu yakurongedza achiteedzera zvandamutaurira, akutotumira vazukuru vaya vari pedyo naye. Naika. Ndo mafambiro azviri kuita iwaya. Aiwa, ndinofunga tabata pese pese, kana pane pamwe pamasirira mukana ndiwoyo, asi kana pasina munogona kuoneka zvenyu mhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndinotenda sekuru. Chinhu chikuru chandoramba chingokurudzira zvangu ndechekuti kumapira, kana vanhu vachienda kumapira, kana vanhu vachinoshoperwa, vari kushopera masvikiro kana mhondoro kana vaprofiti, regai kutengesa vana veZimbabwe mafuko. Muzukuru iyi hope dzake anenge asisatoroti, anenge achirota achidyiswa, achirota achisangana nevanhu vechirume kuhope kana vanhu vechikadzi kuhope. Saizvozvo iye haachatoroti, haana chaari kuona. Aenda kune svikiro saizvozvi, osvika pano mbuya mavhoti, indai munotenga fuko reretso, indai munotenga redenga, indai munotenga jena vana jenesa masango, indai munotenga nhekwe, indai munotenga tsvimbo. Ko midzimu yake paichazobuda ichati mafuko aya ndeani? Regai kutengesa vana mafuko kana midzimu yavo isati yareva. Regai vana varoteswe nemidzimu yavo. Mudzimu ngaurotese munhu. Tenga fuko rakati muzukuru unozadzikisa sedunga munhu. Fuko ramakandirotesa kuti nditenge, ndazadzikisa sedunga munhu ndirori. Ndiyo nhekwe yenyu, ndiyo tsvimbo yenyu, ndiro gano renyu, ndiro chii. Midzimu ichirotesa munhu zvine gwara kuratidza kuti mudzimu iwoyo ndiwo uri kuda zvinhu izvozvo. Kuratidza mudzimu iwoyo ndiwo nebasa rekushandisa zvinhu zvipi izvozvo. Zvino vazukuru vanzwa nekutengeswa mwatozadza masutukezi, mawadhiropu akazara nemafuko asina kana varidzi. Pedzezvo muzukuru haasi kutomborota, midzimu yacho yakatovharika. Watungamira mhepo dzako. Mhepo hadzitungamirwe nemunhu wenyama, munhu anotungamirwa nemhepo dzake, kureva kuti munhu anotungamirwa nemidzimu yake. Zvino kana muchinge maakutungamira venyama mhepo dzosara kumashure, chiitai ndimi munoziva. Sango rinobva radzima, sango rinobva rarema, hudyiswa kuremerwa mumafudzi, kunzwa kufambwa mukati menyama, kunzwa kuti upenyu hwangu hwarema, kunzwa kuti zvinhu zvangu zvese hapana chichafamba, zvinhu zvangu zvatomira, ambuya mavhunda akatoomerwa, kana idare chayo handina, asi ndachaya kuti ndotangira papi. Ini netsitsi dzemudzimu, ndakutotora makwenzi ndakupa muzukuru, ndakutora fembo ndakumuputisa. Muzukuru akashandwa zvechokwadi, midzimu yake ngaichenurwe, mashava ake ngaachenurwe, akwanise kurota, aronde hwema hwemafambiro atiri kuita tichionesana. Ndo chokwadi chematare. Izvi zvekungopakurisa vazukuru vachipuwa zvinhu, vachitutirwa zvinhu zvakaoma zvikuru. Vanhu vari kubudirwa nevaprofita ngavasiye unhu hwakadaro, nokuti varemedza vazukuru. Nokuti kudzinza uchavhunzwa machira anyu nawo ndiani? Ndiani anobudirwa ari pauri? Uchashaya mhinduro kuti ko ari kubudirwa pandiri zvechokwadi ane machira ese aya ndiani? Dzinza richakumomotera ichakuti wakaromba, hondo ichatanga kusimuka mukati memusha. Ichokwadi ko kana iriyo ng'anga yacho, kana svikiro racho rakaromba riri kushandisa mushonga yakaipa, rakupa mafuko iweya richitopereka chikwambo charo, uchaziva sei wakuchengeta chikwambo chomumwe munhu? Zvakaoma kuchengeta chikwambo chomumwe munhu ari kurarama achishandisa simba rako. Munhu nemunhu ngaaroteswe nemidzimu yake zvive clear kuna Mwari nevadzimu. Zvichene kudzinza rako. Dzinza kana richinge raungana rinovhunza matewe, ndani? Handizivi ndakapuwa kwandakafamba. Ko tsvimbo ndedzani? Handizivi ndakapuwa kwandakafamba nekuti ndaishupika. Ko chakati ndechani? Zvese zvinonongodzwa. Dzinza rinopedzisira rati munhu wakatirombera panapa uyu, ngatirovei munhu. Hondo dzatouya, munhu ucharohwa, uchafira ipapo. Zvakonzereswa nerimwe svikiro, zvakonzereswa neimwe n'anga, zvakonzereswa nemaprofita. Saka ndikuti ngatiedzei kubatanidza midzimu yedu inyasoona chokwadi, titaurire vazukuru vedu chokwadi chiri paground. Tisarasise vazukuru ava, nokuti vanofuma kuti vanhu havachachidi, nokuti vanenge vatenderedzwa nacho musoro. Vanenge vatenderedzwa nacho musoro. Zvanzi regedzai kutengeswa machira,
mudzimu unotanga kukurotesa wega. Kana usati waroteswa zvinenge zvichireva kuti panguva iyoyo hapana chiripo kusvika mudzimu wakurotesa kana kuti nzira dzachenurwa uchinge wakwanisa kunge uchirota. Ndigogo Mavhu, nhamba dzenhare vatipa, vataura mashandiro avanoita nevanhu vari kunze, vataurawo zvekare nhoronde inofanira kuitwa kana vanhu vachiita zvematendo kana kudzora mudzimu mumusha. Ane nzeve dzokunzwa anonzwa. Indonzi Nzimbi Yebasa Sylvester Tafumanei. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvatinenge tichikurukura naGogo Mavhu. Tatenda. Inotenda. Mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.